Muri yeZimbabwe kwazivai tasangana zvekare pachannel yenyu panyaya version patinokupakurira nhau. Nhasi tiri kusangana nenyaya iyo iri kunetsa zvisingaite masaisai munzvimbo dzakasiyana-siyana social media. Iyo nyaya takakubatirai iri kunzi armed robbers on Thursday midnight invaded Chief Marupi's homestead in Gwanda South, seized a new Isuzu vehicle he was recently given by President Emerson Mnangagwa's government, 2 mobile phones and 3,200 rands. Close relatives said the robbers tied Marupi with ropes and wires before dashing off with their loot. Police investigations are still in progress. Ndiyo nyaya iri kunetsa iko zvino, asi tiri kuona vanhu vazhinji iko zvino vari kubuda vari kuratidza kufara kwazvo nenyaya iyoyi yekubiwa kwakaitwa zvinhu kumba kwachief ivava. Kwete nekuti vanhu vari kufarira kuti chief vabirwa, asi vanhu vari kufarira kuti zvinhu izvozvo kwazvakabva zvinofanira kudzokera ikoko, nekuti mari iyoyo yaisafanirwa kunge ichipiwa machief iwaya, yaifanirwa kunge ichiitiswawo zvimwe zvinhu zvinokwanisa kunge zvichibatsira nyika. Nekuti pano tiri kusangana nematambudziko akasiyana-siyana munyika. Pano pari kutotaura kunzi munyika iko zvino zuro ndizuro pakanga pane dambudziko pachitokumbirwa mari. Nyika yaikumbira mari ichiti yasangana nedrought El Nino ichikumbira kune dzimwe nyika, kune vanhu vakasiyana-siyana, mabusiness people nevezvitendero vachitaura kuti tasangana nedambudziko redrought El Nino. Saka pari kunzi matambudziko munyika haasi kupera. Tikatarisa kuzvipatara hakuna kana mushonga chaiyo, ende pachitariswa mutengo unenge wakashandiswa kutenga mota dzemhando yepamusoro idzi paitoonekwa kuti imari svinu ende imari yakawanda kwazvo. Saka vanhu ndokusaka vasiri kufara nekuti machief iwaya akapiwa mota. Zuro ndizuro kwakabuda zvekare imwe nyaya pachinzi kuPlum Tree maambulance ecity council ekoko akanzi haachashande, akambomira kushanda. So pakatobudiswa tsamba pachinzi kana muchinge muine dambudziko reemergency kana kuti ramunenge masangana naro eni dambudziko, motoitawo plan dzenyu nekuti maambulance edu kuno haachashande. Zvinova zvinhu zvekare zvakakonzera dzimwe hasha kuti dzinge dzichisumudzwa nevanhu vagari vemuZimbabwe apo pavanga vangonzwa kuti machief vatengerwa mota yemhando idzodzo, nekuti paitariswa kunzi mota idzodzo mutengo wadzo nemhando yadzo imota dzemhando yepamusoro, ende mutengo wadzakatengwa nawo wacho uchitariswa wakaonekwa uri mutengo wekuti dai pakatoitwa zvimwe zvinhu zvinenge zviri nani, dai pakatoitwa kugadzirika kwezvinhu zvakawanda zvakaita seizvozvo, pakadai pakatotengwa dzingava dzimwe mota dzekutakura varwere idzi maambulance akatowanda ekunana Plum Tree ikoko. Tichizotarisawo zvimwe zvinhu futi zviri kusangana nenyika, matambudziko mazhinji ari kusangana nenyika, nekuti ipo zvino pave kungoiswawo mamwe mapolicies akangowanda-wanda ekuratidza kuti hurumende inoratidza kunge iri panzara yave kutsvaga nzira dzakawanda dzekupema mari nadzo kuvanhu vemuZimbabwe. Makaona zuro ndizuro pakatoiswa imwe pachinzi iko zvino it's now compulsory kuti kana uchida kuisa radio license pamota yako unofanirwa kuti pese paunongoda unoitisa insurance kuti uise mutero unofanira kutongotenga zvese, it's compulsory. Kana usingade which means haukwanisi kutengeserwa radio license kana kuti nemutero wacho ipapo. Saka ndo zvinhu zviri kuzorwadza vanhu vakawanda, zviri kuzoita kuti vanhu vazhinji vasvike pakupopota kuti tave kumanikidzwa kuita zvinhu zvakadaro, ende mutero yacho iyo iri kutaurwa weredhiyo uri kutodhura. Mari idzodzo dzacho dziri kuzombonyatsoshandiswa zvipi? Ndo pari kuzoonekwa mari zawo dzikunzi hurumende iyi yazopa machief mari. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuzodzoka zvorwadza vamwe. Makaona zuro ndizuro pano pane umwe futi zvekare mutemo wakaiswa uchinzi kuti ubude kuenda kunze kwenyika nemari unofanirwa kunge uine mari inogumira pa 2,000
US dollar. Zvinova zvinhu zvekare zvakasimudza hasha dzevanhu, hasha dzemaZimbabweans kuti ko sei tave kupiwa mutemo wakadai, tave kuita kakumbunyikidzwa kunzi tobuda nemari shoma yakadai. So ko sei zvinhu zviri kuomeswa, nekuti vanhu vazhinji vanga vari kutaura kuti zvoni kuomeserwa kwatiri kuita uku kuti tinge tichidai, so tiri kuzokanganisika pakunoita mabhizinesi edu, nekuti vazhinji vamwe vaiti kana vachibuda nemari dzakadaro vanenge vachienda kunohodha, vamwe vanenge vachienda kana kunotengawo dzingava dzimotikari, zvinhu zvakasiyana siyana. So zvinhu zvese izvozvo matambudziko ari kusangana nevana veZimbabwe. Iko zvinotobva tatarisa zvekare imwe nyaya iri kuitika kumbare musika kwakangobvira kwakatsva, mese makaona zvakaitika, asi iko zvino hapana matanho masvino anooneka ati atorwa nehurumende kuti pakwanise kunge pachibatsirika mhuri idzodzo dzakasangana nematambudziko iwayo ekutsvirwa nemabhizinesi avo, nekuti pakatotsva zvinhu zvakawanda. Vazhinji iko zvino vese vanga vari ikoko vaingotaura kuti hatisina pekutangira ende hatitorina pekutangira. Vamwewo vakatotaura kuti mari dzedu chaidzo taitochengetera imomo mumusika, saka hatichakwanisi, hatichazive kuti toita sei, nekuti hanzi tanga tisingachakwanisi kuenda nemari kudzimba, nekuti waiti ukada kubuda nemari kuenda waiteerwa nematsotsi, saka mari dzese dzakanga dzakungosara dzichigariswa imomo mumbari musika. Saka iko zvino rinotori rimwe zvekare dambudziko hombe riripo rekuti vanhu ivavo vari pazero. Saka pari kuzobuda nyaya idzodzi dzekunzi machifu vakapuwa mota, machifu vazobirwa mota, machifu vazonzwa iso pamota. Ndizvo zvinhu zviri kuita kuti vana vemuZimbabwe vasvike pakubuditsa ruzha rwese ruri kuitika, noise yese iye vari kubuda vari kutaura yekuti aiwa kana zvakadaro zvakanaka, zvakadaro ndo zvinhu zviri kuitika, zvinhu zviri kunetsa paZimbabwe iko zvinhu. Saka pano ndosaka tangotinzwa vanhu vakutanga kupopota vachingodeedzera kuti aiwa mbavha idzodzo dzaakuziva zvekuba, dzaakuziva zvekuita, nekuti dai zvaitobvira hanzi dzaenda dzatera vese dzavatorera zvinhu zvese izvozvo. Apawo muri kuona mamwe matambudziko ari kusangana nenyika avari kutadza kukurira mazuva adarika aya. Makanzwa vari kumbotaura nyaya yekuti tiri kushaya kuti toita sei kuti tinge tichinogadzirisa dambudziko remari iri kunetsa, maziga ari kungodonha value pasinganzwisisike. Saka panga vakutaura kuti tichazoda kuti tizodzosera ma-US dollar, asi kudzosera tichazodzosera zvedu, asi pachange pachirwadziswa, zvichange zvichirwadza, iprocess inorwadza. Mukaonawo zvekare pachitaurwa nyaya yemutengo wemafuta edzimotikari, pachinzi yakakwidzwa ne0.005 cents, ndo yakanzi yakawedzerwa ipapo. Zvinova zvinhu zvekare zviri kutobata vanhu vakawanda, nekuti vari kubva vati saka isusu vanhu ava vave kuti hasela, tiri pakutambura, tiri pakuremerwa senyika. Zvese izvozvo maproblems hatiri kusangana nawo. Saka at the end of the day zviri kuzorwadza kuti vari kuzoonekwa vakutora mari idzodzo vakuenda kunofanda, kunotenga dzimotikari dzichizoenda kunopiwa vazhinji ava vari kuonekwa machief nevamwewo vanhu vazhinji vari kungowanika munyika imomo. Ndo nyaya muri yeZimbabwe yandangoti ndiuye nayo nepano ndichikuzivisai zviri kuitika, zvinhu zviri kutaurika mumastreets umo matinofamba tichisangana nenyaya zhinji dzinonga dzichiitika. Kana uchinge washanya pano karike kutanga iri first time yako, panonzi panyaya version patinokupakurirai nhau nezvimwe zvese zvinonga zvichiitika. So zvakakosha kuti ugare wasubscriber, wojoina channel inoyi, toramba tichikupai dzimwe nhau nezvimwe zvese zvinonga zvichiitika.